Mwari atibatsira pamusoro ngati ikutanga wabereki wangu ini niwaisenza mupurazi reSummerfield Farm Gibson Mandikonza. Ngati makore kuma 1960s baba wangu wakapinda basa paSummerfield Farm. Apinda basa paSummerfield Farm ndokusenza ipapo ndochinzi nemurungu ndakukuendesa kunokugarisa kumacheto kwepurazi rangu kuti uwe uzoita ruzhowa rwokuti mombe dzisapinde kubva kuruzevha ndichauzodya maguzibheri angu newiti yangu. Ndokugara ipapo varungu vakachinjana varungu vakauya ipapo iwo wangu uripo kasi no wakaita mundo wakabva watenga makondorijis netrakta yemurungu nanhasi makondorijis acho ari kuoneka aripo. Zvakadaro saizvozvo takagara hondo yauya varungu vakangokotana wakachingobva wachingoenda wabva kudaro so tichingorima minda iyoyo vakazoya nyaya kipi hondo yakurisa vanhu vato vakaenda kukipi 16 vaenda kukipi 16 ndogara imusvika hondo yapera vanhu vakabuda kasi chinogara pawanga wachigara iwe vana baba vakangosumuka ndokenda unogara pawanga wachigara ipapo dzurutwe abva mukipi haana unogara kwaanga achinogara pa akaenda kugara macheto memunda wedu iye munda wake uri pamhiri kumadokera wedu uri kumabvazuva tinoganurwa nerwizi karukuvakanuse mutukwanani tagara saizvozvo takagara zvokuti wabereki wedu hanomboita kana mhosva pachavo vegana umbonetsana ini no takatoti kuma 1980 ndikati baba magarisira maita nemunhu uyuyu mangwana muchafa kaini mafa imimi tichazoene dambudziko pakugarisana apa kazi wanga watoripo imwa 7 days kuti mai wangu aibika 7 days kazi inini hapanochotombonesana papadziwa iwe kunze kwenyimi wana pamwe ndikuchazorapita noisi kati zvakanaka asi dai kuzobata mashoko ako kuti muepisikoma tobva tagara taenda mabasa tadzoka right tinoenda mabasa wakudaro 1995 kwakauya road neministry of national roads yakauya mai wanga wasara baba wanga wafa kasi wakomana kunoku ndingati tikati mai kana ministry yato yachida kugadzira road apa achakutombovharidza makuti iti zvautati yamunyika yauya munyika zveshuwa munda wedu wakachekwa nepakati asi makondo wachibva uku kunobuda uku anooneka kuti apo munda wedu apo right tine kanzira kechibhoi kataibva papa wakabvurwa tinofanira kanzira kechibhoi tichaenda kugadheni kwatainochera kuti nemvura ikoko wana wakomana wasara vabereki wako wafu vabereki wavo wafu vakabva vatanga kuwaka toilet kukanzira kechibhoi kaya vakatoilet kachibhoi kaya kanzira kechibhoi kaya kwakuvhara nzira pachikaro mabhanana autedza nzira yese kudzika mabhanana anokura maini nongo akatonda zvino zvacho hapo ri babana kuti ari kutorwarawo zva zvakasaizvo maini nongo iri mamapotatoes munda medu izvozvo mabhanana akura rasa kufura bhanana shizhi rebhanana rakwika munda ravhara nzira ndokubva kwachiwa shizha rebhanana riya yuwi nemunin'ina wadzuru vakatukana zveshuwa kutukana kwokutukana kuya sikazi anyo nyaya yanga yaenda kunogadzirwa kwasabhuku yasvika kwasabhuku nyaya inozotorwa nyaya yebhanana pa ndobva kasvika dzuruka vati hachichatongi nyaya yebhanana papana tatotora munda uri wako usi wako munda tatotora ende hakuna kwaunoenda mukazvati ini totogara chembe yamisisi inini ndobva budisa mari ubva furasha mari mayusa akati akwese kwamunoenda hakuna kwamunoenda pa zveshuwa zvanga zveshoka kuti hakuna kwatakaenda kuzoenda kudare kwaishe chidzinzwa taenda kudare kwaishe chidzinzwa tasvika kudare kwaishe chidzinzwa kuya zuruswa uyo anga sikatongwa ari pangari kungoenda munin'ina nyaya yekutongwa wazifoni chiwa pafoni kazi handichangamire chaiyo ndiye anogadza ishe chidzinzwa ndiye unofuka ishe chidzinzwa isapa zvatinoziva uba isu munda hausimbori kuda kuti hazvinoita kombwa haupi munda chiuda iwo munda wema60 ndakura ndachembera ndane wazukuru munda waziva munda wakawahingi kwemakoresa yanga mboripo yakanesa zveshuwa takafamba nekudaro tafamba kudaro takasvika kwamambo waitonga tasvika kwamambo taripurisana nyaya yedu kasi nyaya yedu yakatongwa kuti gati kwaishe chidzinzwa kasi ishe chidzinzwa auna ari muziviba ini shambe yacho iyi vandoziva ndiishe mutetwa asi nyaya yako handisi kugona kuitonga pa iwewe nadzurukwa kuti dzurukwa ita ukama wangu ndakutusira sei kuenda
Amtasa Major Street. Asika Major Street. Apa tokati badidi kitasumba. Badidi kitasumba. Pela ronga yakatoboneka neswa. Ngati bantu bana tasumba. Kado, tena Major Street ina alikuwa kutonga nyanga yenda kwa mteto. Ana kwa mteto kwa. Aishe. Dakashika ndikatoka romuka pandi duto shamfari muno mutitene imbeu tunotora kasununguka. Ipo be nandi mukazwangu takatebo kuti kumanzirana. Isheshi dzidzwa oya ndi akagara pa phale oye ushe. Ndikwa mtetwa akati ishe mtetwa kwa agara. Wilibert ndikwa akagara. Sabhuku wamwe yakuri mwanga akagara. Sekretary wama Aishe Manesco ndakagara. Andina kutongwa ndakatochungurudzwa. Kwese kwa ndaitongwa andakupiwa kana matsanza ndatongwa kwa Aishe. Kusika takazoinike cha DA. Kenya cha DA. DA yakauya nedare rake ese. Aya dare rake mwa September. Kano, ndo mzanya mtu atianetsa yeye. Ndokuvane development committee yake ese. Anisamba yakabulisa iri pana hapa msore. Ya taji tisam yakatangira. Barabara. Dia uya. Dikata tu muda dulu peras. Dua tu muda urus Wako mana ono ti wanasa buku do lota. Nyaza taro ngapana pa zinde za dauti sita kwa kaipe. Doku vwalo ngazalo sa ngadende se kumar settlement kuna warondo sai. Sasa una settlement kuna warondo sai ido bortinde ada do bortinde. Tu twist kwa papa chuka chirubuda chacho hapana. Right. Tasis kwa warondo sai. Warondo sai kana sukuna arrange office. Hizo office akata ina hadi kuti ndinga present over the story because ibla no boundaries. Wewe boundaries ndio achawe wewe land station kwa mtani. Nisho atakaenda ni kwa mtani. Vaso bula tsamba ira. Alright. Tikatopedza kuwala. Right. Nyaya ino manire yakaita. Ndikuti nyaya yakaenda kudari. Ndizvo. Yakamboenda. Asati yakamboenda. Nyaya yakaenda iri kudari. Right. Dare rikati chii? Kwa mtasa akaza ati kono kuitonga yacho. Kwa mtasa akaza ati kono kuitonga. Kwa headman yakanzi chii? Kwa headman akazi muna kwadzuru. Wanzi wadzuru pamaenda ini kwa Major Street. Kwa DA. Waenda kwa DA. DA is not a court. Is why Mashandra Mitamtem. The first court in Zimbabwe, primary court, ndera headman. Then from the headman to the community court, ndora mamu. Kuvara mamu pa Major Street. Kuva kwa Major Street kune ku High Court. From High Court to Supreme Court. Supreme Court to Constitutional Court. Do matare chete iwo Zimbabwe. Chinokwesa kuitwa Lands Committee. They cannot repeal a decision given by a court. Kuti ndapa mutongo muno muno. Sedari, Supreme Court. DA kana CEO kana Secretary for Lands, DCC Secretary for Lands, kana Lands Committee yekwa mtasa. Cannot change that decision because it's not a court. A court decision can only be changed by a higher court of appeal. Ukapiwa decision in a lower court. Kana ufuna kufara, you appeal to the next court. While appeal to the next court, you have a decision. It's either
decision yakapiwa kulowa court inotorwa sezvo iri is upheld. Anditi kana kuti inoraswa. Ndizvo. Imi makaitei because according to these papers yakabva ikaenda kwani kwa headman Mbonda. And according to headman Mbonda panapa ari kuti take sure dzinzwa. Anditi ndiye muridzi wemunhu. Anditi saka zvarinoita manje izvo mambo akati handikwanisi kutonga nyaya yani yaDzirutwe because Dzirutwe hama yangu. Ane two things vanokwanisa kuita mambo. Anokwanisa kuempower a headman kuti izwa nyaya. Headman obva padecision. Saka decision yapiwa naheadman iyoyo. Anditi after mambo azvirikesa is as good as nimambo apachi apa decision. Anditi kana musina kufara na iyo decision manje makunoapira kupi manje kwa Major Street. Kana kwa Major Street musina kufara futi makuenda kupi kwa High Court. High Court musina kufara moenda kupi Supreme Court. Anditi no ndisigaenda kubatsirei because I'm just looking at the papers dziripa mapapers ari panapa. 18 November 2020 iyo ndiye mwezi upi? Angeitwa nezveresettlement. Iri muresettlement. Izvai zvandikutaura. Iri muresettlement ka. Anditi. But zvandikutaura ka. Iyi commission. Anditi. A commission inotumwa necourt to carry out an investigation. Then the court then gives a decision after the findings of the court. After the findings of the commission. Anditi. Commission yaenda isandura commission. Anditi yobva yapinda muvanhu yobva yatsvaga zvaida kutsvaga. Anditi yawana ino then submits the report now kuna president. President oona then they makes a decision based on the findings the commission. But pazvakasiyana manje ichi chamundi paichi it was merely commission yakaiswa kuongorora maboundaries not only enyaya yenyu. Iyi inotaura nezvechida Zembe ne inonzi Rukweza village Summerfield nechi itori commission itori basa rayo nemaboundaries to establish maboundaries ani papa pese papa not specifically for your case kuti yabva kukoti iri case yenyu yaziendai muone pakati itori zviri kuti zvairi kuita hazvinei necourt. But I am talking of a court process kuti iyi nyaya yakabva kuna Isho. Isho akati munhu ndewaDzirutwe. Andizvo mabva ipapo mamaenda kwa Major Street. Andizvo ndizvo nyaya yakadai izvo. Aiwa ndikuda indikubvunza mapapers andikona pa iyo vaenda kwa Major Street. Andizvo ndizvo here doti munipindure. Major Street akakupa decision ba akati nyaya inotongwa nemadzishele matambuko. Ndipi ndere riniro hatina kuwa mapepa basi. Aiwa hakuna Major Street hapi judgment izwai bambo makaenda iri nyaya yanga iri panga iri peace order yekuti kuti mupinde mumunda apa ndiyo nyaya takanyafambira apa zhinji yake yanga yasimbari kuti munda Major takapa decision munda apa haana pati mungazi chii kazoendai kwa Ishe peace order yakabuda kasingai pamba pake pake iye ndoti munda yakapuwa iye kumba kwake tisasvika pamba pake baisufu. But imimika andikamuona
makapila here against decision yakapiwa naishu yekuti muntu ndewe wake. Did you appeal against that decision? Yes, akataka ya kuno. Mbona bani yenyu? You are talking of 18, 19 chi. This is 2020. 2020. Appeal in a nguwa bamu. Appeal in a time frame. Anditi. Zvese zvamakapedza nguva muchinoita zvikunetsana nekuda kurima pamaunzwa nekoto pasi penyu. Then you waste time kuda kuenda kuparima. Instead yekuti nguva iyoyo yamainetsana nekuda kuparima pamanzi pasi penyu. Ndio final time makaita sei? Makaita appeal against decision ye lower court. Kuti ioneke mberi kwa. Kuti iite court case manje kuti makujudha nyaya yenyu ichikwira. But you never did that. Amuna kuzviita. Vanhu vanga vatoedhisati, vatoedhispezi, vakatadza kuwirirana pamba. Nenyaya yadhisiyene muda kuti wakatorwa sei. Aiwazve. Imi munowirirana pamba matorerwa kuda sei musikati kunetsana nemunhu akahwina nyaya. Because according nemamiri atakata izvizvi nemapepa ekoti aya ende zvamurutaura even said nekai ndikutsvagire ndikuverengere. In any case, it is the respondents who were confirmed in the headman's judgment as the owner of the land in dispute, and that judgment has not been challenged in any court. As such, the judgment is still extant. The respondents 1, 2, 3 have got a clear right over the property which right emanates from the headman's judgment. The applicant never complied with the judgment, or did he ever challenge it? The balance of convenience actually favors the granting of an interdict in favor of the first respondent, since she got a judgment from the headman reinforcing her ownership of that land. She therefore has a clear right over that land, as she has got a judgment in her favor. Since the first respondent has got a judgment in her favor from the headman, she has got no other remedy to assert a right than to have this interdict. The counterclaim by the first respondent finds favor with this court. Ipapo sichalienda kuti ndakechoda iso. Taipozoenda kupi. Ukwacho kwatakazi akuna tabrakala kutongo kwatakaita. Aramba napopa tsamba bai. Kutongo kwatakaita kwa mtete kwacho kuti buku. Anapopa tsamba bai ndio kutonga pana apa ndina utongo. No, izwa ipapo. It is not judicial majesty to kunzira judgment ngwa takatera kana mapedza nyaya judgment unopiwa kwa clerk of court. Ndokwa munoenda modindirwa matopiwa chi judgment yedu. Kana musina judgment mane right kuvunza majesty asatapiwa chi uyu mukomana asi kundipa chi judgment yako. Then mopiwa judgment. Ani chief mtasa wakakutaurira zviri clear kuti zirutwe ihama I cannot preside over this case. Andrew. So since I cannot preside over this case, ndakupani mponda do this andika. Mponda ndobvaita andika. Ndobva judgment. Mponda ava judgment, you never challenge the judgment. But in other ways, makazoenda seeking for interdict, which is wrong now. Because chamaifana kuita instead of seeking interdict. And maifananga muri kusika chi muri kuappeal against chi decision given, and by then maifananga makaenda kupi maifananga makaenda kwa magistrate. Tashuka kwa magistrate bacha taiko lotsana kwa kuti tikalotsana ngokuti amuna ma papers achi amuna ma papers atafana kunza ndizvo kuti ma papers api ndola kuti izo from the first kuti yatongo magistrate akatoposka pasi kuti samba yabuti sei kuti chidzinzwa atishe akagadzwa ere yaka samba unapa mapepa limam ndiye atati mawisha ana kugadzwa bongo atitonga muda kuvaenda chidzinzwa ndiani chidzinzwa ruzisha anga ine chibhuku pakazonywa ana mambo kuti chidzinzwa asisha bero pakatangira nyaya yese papa takatongwa naye chidzinzwa sekretary wangu anga ishe sabhuku chabhuku nyakwewe asina kuyamba pana. Because according to this LC4 ruled out in the primary court of Mponda, and the member of the court presiding officer estimated what? Saka mdzinzwa muda ndio.
Chipepa chakanywana mambo choti. Ipepa iri ndori namwenda kwa Major Street iri. Ndori ni judgment iri. EOC4. Iri atingoripo wabairo pepa iro. Aiwa. Munozgaizvo zviri kubatsira baba. Even it doesn't make any sense. Because when the matter between Mankonza and Zulu, I cannot take that case because of the relationship between the Chief Mutasa and the Zulu family. This case, so can you solve that case? And it was here to the magistrate court, Mutasa. It's somebody who kuna Chief Mutasa. And over annual Pazasa. Also, Chizinzwa is not Headman. Headman is Mtetwa. Ndio wakati samunda Chizinzwa yeye. Aiwa. Noti No batsira ibaba. Out Headman Chizinzwa is not she Headman. Headman is she Mtetwa. Then we go to the LC4 form. Rinopa judgment. Vakazwanya rine judgment. Rikuti in the primary court of one Mponda. Presiding officer is Mtetwa. Mambo. Nyaya ile pande kwa. Ini ndio apia say papa nati sina kubuwa bairo. Ndakaona maminutes azuru akatenda kupata kazo. Imimi matsamba yenyu andi chitora matsamba yenyu. Then try to appeal kwa Major Street. That's right. Which kutaura zvofana kuita if you want to appeal. As of now, because I cannot hear this case kana case yatomenda kwa Major Street unless it's referred back to me, then I can hear it. But kana itori ikoko irutambiwa ikoko, I cannot say unduzwa nyaya ku Major Street anayo futi azviti because already chirapa ndichokuti makanyorwa kunzi endai kwa Major Street yakanyorwa kuna Major Street cannot have this case and deal with this case because of the relationship. And so we means with appeal yenye afana kuenda futi direct kuna Major Street and saka munokwanisa kuita chi izvo and asi instead imi yekuti mwapira kuna Major Street makaenda ku file of an interdict. Nyaya yaifanira kuitwa kuti Lens officer ndiye afanira kuzogadzira dispute. Lens officer what iri muri settlement. Muruza ndotore tiri kuti kana iri muri settlement anzo kana iri muri settlement munhu angaine masimba ekudaidza Lens officer anditi kuti ape ma GPS atore GPS ape ma coordinates ekuti uyanotangira pachipera ikoti saka imi muri Lens officer ndiye afana kuya saka ifana kudaidza Lens officer ndiye Takaenda hapo Lens officer akati ndemogarisani akuti mtitsamba ndemogarisani katogarisana sei tsamba izwai bambo tosadutra bambo tunkwese bambo turi half cooked munozwa bambo munotanga chinhu mopera panzira munotanga chinhu moterera panzira munoti mimi Lens officer arudzi panoda ma coordinates apo iyo kuti ndemogarisani zvakanaka what do you mean what settlement imo maenda kutogara zvakanaka atina kuzombogarisana zvakataka saka tosadu kutaura kuti mimi muri kudzi mimi Lens officer anoti ndemogarisani zvakanaka andi then nyaya pereni haina kupera kuti choti nyaya peri chiya is the provision of my coordinates ekuti uyu anotangira pachiperera po uyu anotangira pachiperera po and who should provide that is the Lens officer hana kubuya Lens officer saka koti nomanje ikwanisa kuti ite izvo zvomanje kuti mutanda yakuda kuti Major Street nemwe tapiri Lens officer magistrate odaidza Lens officer wo provide information yanofanira kunzi aite sei aprovide and then nyaya yevhaishita sei appeal yenyenzi. But as of now, makaiwa according to these papers, because one total EU judgment you are going to even by interdict is based on that. Judgment this one, yes, anybody. So this was and then when Major Street. Because according to my papers that panel land in there zero. And the land in there zero, you never appealed against that decision.
Saka zvamusina kuapira against that decision, it means the decision given is still binding. Right, and then let's Tereza,